Mhuri yeZimbabwe ndodaramaitirwa zvakanaka nekukurukura kwanandiri kuita naTete Pipilo. Yes, why not? Ndo zvatinoita pachirongwa kuti pasina nyuchi. Mafaro wacho paradio. Ziminute radio ina flavor ine danger. Makadiko kweze. Takupinda pachikamu chechipiri patangotsedza zvedu kungotsedza nengoma kusvika zvanaka patadai papo. Patinokuunzira imhanzi dzevambi vatsva vari kusimuka malatest releases zichifamba takadaro. Sondo rinouya ndenge muimbe zvakare ndenge muimbe live on air. Thank you so much Mhuri yeZimbabwe. Musazokangana kusubscribe kumafaro huchi on YouTube. Yes. Nepenyundo yenyu imi muri vedu saka tiri pamwe chete. Pasina vaimbi hapana isusu, hapana vaimbi and hapana imimi. Saka tese we are there for each other. Right. Nangarovanze mochikamu chechipiri chinechi ndimainjanji. Featuring Minister Innocent Janji based in South Africa. Akupinda paalbum ravo rakanzi Have Rain panekamba kanonzitungamira ndokatoda kutanga nako chirongwa. Chikamu chechipiri. Kutungamirwa naMweya Mutsvene mukati meupenyu hwese. Mukawaita zuva rese pese pauri. Never go wrong with Zimnet Radio. Mafaro on Zimnet Radio. Tungamira.
mchene tungamira mweya mchene mweya mchene mweya mchene tungamira takakusirwa na Jesu takakusirwa na Baba takakusirwa na Jesu takakusirwa na Baba titega tingafambe zvakanaka tinewe hapana chingatikumbura titega tingafambe zvakanaka tichitega timbofamba zvakanaka asi tikatungamirwa namweya mutsvene Janji featuring Minister Innocent Janji Papa Michaja Bamranzi Yevraini kama anasitungamira Katimukodzezo noda kukumbira uisho masimba usakutungamirire tikatungamirwa namweya hatimborazika hatiitirane godo hatiitirane zvese sina basa kunenge tiri kutungamirwa namweya mutsvene asi ukangochitungamira wega unobondera unoita bonderai kubva pabom Heavy Rain wari kutibata vese ndokuchemudze pachirongwa uchipasina nyuchi namavharo chiparedhiyo Based in South Africa, my Janji featuring Minister Innocent Janji, Bamraganzi Heavy Rain, Kamanzi Tungamira. Yes, toda utungamirwa na mweya mutsvene. Tanga ndina muimbo zungura muchikamu chekutanga tombotanga tatsvedzana dzechitendero chikomana chinonzi tonderai gore dema paubhama yakanzi muchero kambo kanonzi denga raMwari tinzwe kuti akaripo hose iri kuti atizivise kuti rakamira sei denga iri makadiko zvenyu. Thank you so much for choosing Zimnet Radio.
ramwari richapindwa naniko naye wedway nekuti zviri kuitika pasi rino zvakaoma. Vamwe vanodedzera ma1 to 1 uchidonedza mari. Vamwe ndo vari kuromba, vamwe vachiita zvavanoita pasara nekushereketa pasi apa. Ndianiko zake ane mhindu iri kudenga kuchaendeka sei.
chikomana chinonzi Tondere gore dema paalbhamu rakanzi Mucheno. Denga raMwari rinopindwa naniko. Ini zi zvangu ipapo nemizikoko mungozvifungira kuti chapindwa nani nezvatinoita pakaipa. Kupinda kwateta paalbhamu rakanzi Expression of Faith mukoma Petmond Lover. Jesu inare. Oziva kuti kana une munhu auda kutaura naye, you just have to call him naye. Yes, ndo zvimwe chetezo tine zviri kutinetsa, zviri kutitambudza, zvatifadza zvese, ngatitaure naye Ishe Wamasimba Ose. Mukoma ivava hizona walisire kupinda pachirongwa live pakuchi pasina nyuchi. Yes, arimbowafila akamonzwa mhanzi dzavo. Usazovhunduka kana mozonzwa vapa chirongwa kuti ako hatisati tatombomunzwa nezvake kamuimboyo. Kwa Petmond Lover, Expression of Faith ndo albhamu racho kamanzi Jesu inare. Kuva ichiripo gadzirisa upenyu hwako kuti uponeswe. Jesu inarire chimbasifunga mudikani paunoshaya nharembozha yako foni yako kuishaya kuti iri papi matsvagira unoita. Ndonguva dzandinokurudzira kuti mukati mekunetsa kwezvinhu ngatitsvage Mwari, ngatitsvage mwanakomana waMwari anova Jesu Kristu.
totaura navo pane zviri kunetsa, tokurukura navo, tovataurira, tozarura mwoyo yedu kwavari. Mune simba muropa raJesu. Takamirira kudzoka kwavo. Unoda kuti vadzoke uri panzvimbo. Pakaipa. Album inonzi Expression of Faith, Kana wakarindira zvinoreva kuti wakagara uri panzvimbo kuitira kuti zviite. Saka chenjera kuzopeperetswa nezvenyika ino vakati ti usiri panzvimbo. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Msakanga no subscribe kumafaro huchi pa YouTube. Thank you so much. Mafaro huchi pa radio. Zimnet in a danger in flavor. New release. Kupinda kundaita pabhamu itsvaitsva rakanzi ndibatsirei Mwari. Maitokas moyo in the heavenly melodies. Kama kanzi kuda kwenyu Mwari, kuda kwenyu. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Zimnet Radio. Number one. Mara Zodi Shikira Male Shamari Zanisia Mariwe Zedi kuda kwaMwari ngakuitwe pamusoro peupenyu hwedu. Kune zvese zvatinobata kuda kwaMwari ngakuitwe.
Chanamata Mwari pamberi penyu kupema nyasha zenyu zimbarenyu pandiri disafamba ndirindeka wendo rurefu. The best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. ZipNet Radio. ZipNet Radio. Mayenzi winter loya ko baba. Yeah. Kuda kwenyu ngakuitwe. Kamba karuva baba mitsaidza nonzi ndibatsirei Mwari kushereketa kwa mukoma Olina Anderson ndo producer pakunashe studios Kamba karuva kuna Maitoka Smoyo and the Heavenly Melodies Everybody, thank you so much for choosing ZipNet Radio. Muna mafaro wachuma radio makaniko Vatarisirei pachirungu apana pa live masonda anotira iwaya ya Maitoka Smoyo. Yes, kanenga sirike kutanga kutukurukura navo pakaipa Utitiwe wanu vasina chavanga pomerwa Josipekwe muri Chazika baba Atina nenaro Atinyunyute Bakawe 0 kwazo kuda kwa Mwari ngakuitwe mukati meupenyu hwedu. Zese zvinenge zvaitika zvimwe zvacho kuedzwa naSatani asi kuda kwa Mwari ngakuitwe. Wanotigonesa mazvita Maitoka Smoyo, mazvita Maitoka Smoyo. Zuva rangu munozisa moyo yese Mwari wangu munonakesa vanhu venyu munokurisa mweya yavo. Enkambo kandiri kutora paubhoma ikanzi vakareka Praise and Blessings Choir. Mwari muri zuva rangu. Ichirwa zvakanaka mutereri, paseko pamoyo apa, parese pamoyo.
Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Mwari iyo vandotovaziva varombo kwese kwese nenyika dzese dzese nekuti hapana chinoitika pasi pezuva chavasingazive. Kubva pabhama rakanzi vakareka Praise and Blessings Choir kamboka nanziwo Mwari muri zuva rangu. Zuva rako ranga rakaita sei zvaraita izvozvo zvitotenda Mwari nezvazviri. Kune vamwe vasina kutowanisa kuri wana, kune vamwe vasina kumuka. Hakuna mumwe ari kuwana zvaangasati awana mukati meupenyu hwake, saka kusiyana kwamazuva kupindana. Shinga mutendi shinga Lehana yakachena mabasa ako averengwe ugopi wakorona. Ingirira mutendi shinga Lehana yakachena mabasa ako averengwe ugopi wakorona. Ingirira mutendi shinga Ibhuku albhamu randapinda varire ndinatora kamba kanzi hana yakachena chiedza chevatende. Patoro na hana dzakachena kani. Sake averengwa wakapi wakorona. Aruka wakashingwa Lehana yakachena mabasa ake averengwa wakapi wakorona. Ingirira mutendi shinga Lehana yakachena mabasa ake averengwa ugopi wakorona. Ingirira mutendi shinga Lehana yakachena mabasa ako averengwa ugopi wakorona. Baba mukashinga Lehana yakachena mabasa enyu averengwa uchapi wakorona. Maiwe mukashinga Lehana yakachena mabasa enyu averengwa uchapi wakorona. Ingirira mutendi shinga Lehana yakachena mabasa ako averengwa uchapi wakorona. Ingirira mutendi shinga Lehana yakachena
yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona azvanziwe ukashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona mukoma we ukashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona iwe ukashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona vesiedza ukashinga nehana yakachena mabasa edu averengwa tichapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona toka wakashinga nehana yakachena mabasa ake averengwa akapiwa korona azara wakashinga nehana yakachena mabasa ake averengwa akapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona jobo wakashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa akapiwa korona vanaruka vakashinga nehana dzakachena mabasa avo averengwa vakapiwa korona vanadhoka vakashinga nehana dzakachena mabasa avo averengwa vakapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa unopiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa ugopiwa korona azvanziwe ukashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona mukoma ukashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona ingirira mutendishinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona aneni ndikashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa ndichapiwa korona anewe ukashinga nehana yakachena mabasa ako averengwa uchapiwa korona vesiedza tikashinga nehana soko kana rauya ratouya rivhikike uri kudinzwa kairo ichapiwa vachapuwa korona ndova nehana dzakanaka unoita zvakanaka nehana yakachena mabasa pakaipa makadiko tiri pachirongwa huchipazi nenyuchina mavhara uchipa radio mutendishinga studios office of England ako averengwa uchapiwa usakanganwa kusubscribe kumafaro huchi pane mhanzi dzevaimbi vakati wandei ipapo huri kurodzesesa tikuita nevaimbi dzinodzwana ipapo uchapiwa korona baba ukashinga nehana yakachena mabasa enyu averengwa uchapiwa korona kunduwe mukashinga nehana yakachena mabasa enyu averengwa uchapiwa korona kambo kanaka kanonzi mebho vamwe koma obet chari kana pane michato iri kuitwa pasingarohwe kamba aka meno kuti vari kurarama munyika dzipi
Nekuti gamba kanetsa michato yakawanda agara kupisa zvakaipa paZimbabwe. Mebo, makadikwana mebo. Vatarisirei masonda ari kuteera mukoma wacho ngoma Obechari ndakatobatana nawo vatomudhayari zvakare. Timonzo kuti zvakauya sei kuti vatirovereka makanonzi mebo. Ikaziringa ndikakuringa ndinokudzikisira ongokuda wakadaro dai zako wataka mumwe anenge nane ongokuda wakadaro dai zako wataka mumwe anenge nane. A brand new release. Unzao wakazisiya vaona zvakanyanya ongokuda wakadaro unzao wakazisiya vaona zvakanyanya ongokuda wakadaro mepo washinga here mepo ongokuda wakadaro mepo washinga here mepo ongokuda wakadaro mepo. Kwedu kumatongo ongokuda wakadaro unzati uyu akudzeneswe kwedu kumatongo ongokuda wakadaro imba kututurwa nendove ngwaigara ongokuda wakadaro. The best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Zimnet Radio, Zimnet Radio. Mai kudokerwa kumari choni chendipeke ongokuda wakadaro mai kudokerwa kumari choni chendipeke ongokuda wakadaro baba kusera kuovoni ndiende kuchikoro ongokuda wakadaro baba kusera kuovoni ndiende kuchikoro ongokuda wakadaro mepo washinga here mepo ongokuda wakadaro Kwanzi kumba kwedu kunodzururwa nendove. Kudzururwa nendove ungandidewo here ungade kugara kwakadaro here koko nai mebo. Apa ne mamwe madzimai akaita sana mepo kuziva kuti vanokoshesa rudo avakoshese material. Avakoshese kwakaona mai vepamwe pa next door akaona baba papa wakufamba neinoti kaiwe ikachaiwa status so inoita kunge chavhura madho evanhu. Imota kaiyo zinzi baba pa next door ane mota imamhuna.
Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Akayarira ndinotana zokudambura bvudzi. Nongokuda wakadaro kumbe. Kana yarira ndinotana zokudambura bvudzi. Nongokuda wakadaro kumbe. Mepo washinga here mepo. Nongokuda wakadaro kumbe. Ndiri mukomana wekereke anoimba pakwaya, ungandidere naimbebo. Wakomana hivi pakaipa mukoma Obed Chari takabatana nawo. He's lined up kuti wapinde nepenyuro live. Yes, ndo zatinoita Mafaro chete promotions muimbo Zimbabwe ngazikanwa. Pari kubata ndikuchinze pachirongwa naMafaro paRadio. Mukomana sangu anoswera chifudza mombe, ungandidere naimbebo. Hakuna mechi nilichipeka pero. Nongokuda wakadaro kumbe. Kupeka kwangu hakuna mechi nilichipeka pero. Nongokuda wakadaro kumbe. Boni yangu haina apu timbuti meme. Nongokuda wakadaro kumbe. Boni yangu haina apu handina changu ningoriropa. Nongokuda wakadaro kumbe. Iye sino handina changu ningoriropa. Nongokuda wakadaro kumbe. Mepo washinga here mepo. Nongokuda wakadaro. Urikuzipira here naimbebo kuda kuzogara neni nezvandiri. Vamwe vaizozviti ndini kafishi kanonzi kamatemba kanodyiwa kakasvinura. Handina chandinacho ini, handina mebo anotinda kuda wakadaro. Panenge paita zverudo. Samnona sinoita rudo. Rudo haruone sichinji moyo wemu. Samnona sinoita rudo. Rudo haruone sichinji moyo wemu. Samnona sinoita rudo. Rudo runobata pasi na mechi yemeso. Samnona sinoita rudo. Rudo runobata pasi na mechi yemeso. Samnona sinoita rudo. Rudo runopepa runoputa parunoziviswa. Samnona sinoita rudo. Rudo runopepa runoputa parunoziviswa. Pamana sinoita rudo. Wakanditora rukanditeta kusinga dzokwe. Pamana sinoita rudo. Wakanditora rukanditeta kusinga dzokwe. You can never go wrong with Zimnet Radio. Rasika soko rivhikike.
chinonzi rudo chakaipa, rudo runosvika kana pasina mechi. Warinzwa soko ni rwakandiendesa kure kure. Munoda kuti mundiomberere maoko nhai, mundiomberere maoko mukoma ubeti chari mumasondo mati tonga 3 kana 4 zvinenge zvaita vanenge vatori pano. Timonzwa kuti zvakauya sei, vakarota here kambo kanonzi mebhaga, zvakauya sei? Vanadhedhi ngazotenda madzitezvara nokutiberekera madzimai avanotida. Pamwe even kana ukamuitira small house kana ukaita sei anoramba achikuda chete. Tenda mwana wavanhu, tenda vabereki vazvo. Ndisi kukurudzira zvangu zvokuita masmall house wedu handize. Kuti ina handizizive kuti kunoitwa small house ina handizive ibi. Mebo mukoma ubetichari vana mebo izoramba imuri ana mebo naka musambochinja zvamakawana varume venyu vakaita izvozvo ndizvozvo. Well done nekuda varume venyu vakaita zvavari izvozvo. Kakaipa kanhamba kakaipa. Mazvita mukoma chari, thank you so much. Chikomana tindongwazi andande tindongwazi ndivakomana with that great sounds album itsvecha inonzi hapana vanoteera mumhanzi tindo muningira ungoma makingwazi. It's going solo. Kama kanonzi tirwirei mwari tirwirei. Wapati pakera ndiko kwa unonzi tarisa ikoko. Kutadza tingatadza asi tinasiva mwari ndimi munorwa hondo dzapanyika. Kutadza tingatadza asi tinasiva mwari ndimi munorwa hondo dzapanyika. Kuvengana pachedu asi tinasiva mwari ndimi munorwa hondo dzapanyika. Tiri tekatinotya famba inesu patinosika pane brand new releases Alfaro. Famba inesu patina pamba pane minzwa norukato.
sungura yazoendeswa kuseri kwekuseri, saka kuseri padhuze pakaipa Fiat kweti sounds album rakanzi hapana album itsvaitsva debut album kubva kune chikomana Tindo Ngwazi mwana wamaisisiria andande Sikomana pikiwe ukamanya unodona ukamira unosara usamanya uzamira baba sikomana pikiwe ukamanya unodona ukamira unosara wenderotiri kubamba runange kutsingirira ndiyo ukamira kanotiza ukanyanya kumanyisa unokatsika wenderotiri kubamba runange kutsingirira ndiyo ukamira kanotiza ukanyanya kumanyisa unokatsika shamwari zvinoita sezvinononoka usaore moyo mai mwana tinopinda chete munyika tairota shamwari zvinoita sezvinononoka usaore moyo mai mwana tinopinda chete munyika tairota. A brand new release. chikomana big haikona kuita zvekumhanya famba chenjera kuti ukafamba unozara ukamira ukamhanya unodonha ukafamba unozara saka ita zvekufamba chikomana big ita zvekufamba chikomana A brand new release. rakaipa rakatakura dzimbo 6 dzakaipa moto ngoma Tindo Ngwazi andande that great sounds album rinonzi hapana itirwai zvakanaka muri yeZimbabwe. Thank you so much. Apa ndati munenge nachibuda mukoma vachipinda mukoma Marking Ngwazi nenjanja express chechepanza izare kamba kanonzi chacha yetsono
mukoma Tindo vane kambo kabuda apa ndo vairiwa mabacking vocals ipapapa vachiri kufamba mumwe chete namukoma zvino vati ndinenge ndati simbei inini ndakuzvimirira ndega vakaipa asi azvireve kuti magitara anoparadzanisa ukama kwete hazviti hazvigone kubva papo marine zita rimwe chete rinonzi chaja yetsono chaja yekatsono unotora kodzero dzedu isuwana vanatozokumadorara masenderera unauziva murayambira wenderera usati marambanakani tangaye mafunga ovana zvotosiya vari vega ndiani kwavachavachengeta unauziva murayambira wenderera inochengetedzwa sipo inoenda nesango inatosokumbira mbere ichiti ndimai unauziva murayambiro wenherera korari yemakadzi namai baba mararepi mukatiza muchakuenda Sierra Leone daipasina ipola yakakudzosaye tairarama kunge baba vemusha vakafa korari yemakadzi namai baba mararepi mukatiza muchakuenda South Africa daipasina maelekisheni yakakudzosaye tairarama kunge baba vemusha vakafa mashinga here yamai kutakura mukwende muchitora kodzero dzedu isu vana vanatozokumadorara masenderera unouziva muraramiro wenderera yebheti mutasa ikave mambiru taurai makumbe tuwanisi chitondoro tatenda mutauno simbarasi chaka baba sitaiwonguragera mai vatadza ende muchaona ndorishasha vakawadada ivakarambana asi nekuda kwevana inga vachembedzana vane vakawadada ivakarambana asi nekuda kwekuragerana inga vachembedzana icheche panza izare Shingi Mafaro on Zimnet Radio.
apinda nasi mangwana abuda apinda nasi mangwana exit unambopindireko mugrupu macho iwe mune foni inona chache katsono koikastika kupinda kurupure WhatsApp wemazuva ano wakambabalana nekupinda kurupure WhatsApp apinda nasi mangwana abuda apinda nasi mangwana exit unambopindireko mugrupu macho iwe une foni inona chache katsono koikafrisa nyama waiwaridza pasi kutora sidanda utanga kusvambura muriwo sadaro kana uchirova mukadzi wakafanana anopinda mukucha achitenga nyama waiwaridza pasi kutora sidanda utanga kusvambura muriwo sadaro iye mudzimai anoroverweiko akomana dananai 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 rudo ishasha sangobhiringidzwa fumiula sangowana mbavha erudo asingaite chitsotsi paWhatsApp asingagezi yakaruma foni kupesana kwakanaka kana tichifamba vachiyekete mumatauriro nemumagariro kupesana kwakanaka kana tichifamba vazilanawe mumatauriro nemumagariro kupesana kwakanaka kana tichifamba vamusiwa mumatauriro nemumagariro kupesana kwakanaka kana tichifamba potsikotsawe. Brand new releases with Mafaro 92 GB. Nyika tapindira tonoti gogo mukwapura waya size 5.5 yebhutsu ande mdara
musungwa wekutarweni. Apaita kuzvamburwa waya kuzvamburirwa tikuzvambura anzi sungura yakuseri kwekuseri saka kuende kuseri papadhuze apakaiva. Slow but sure. Roller. Mazita mkoma making mazini njanje express cheche banza izari. Tukamba takadzika papo tosumudzira kupinda pabhamba rakanziti no tichakomberedza mukoma bedkazi noorchestra mwamba wazo kana kuneta wasvika aikona kuneta wasvika nekuti panosvika vamwe vachizopedzisa ndima yawatanga kare apa mitsvaiza kubuda nemount didimo kumount darwe makadiko asi vari pa10 wadhisa wabva mukoma bedkazi ndizungura president. Kusakasikana kwaunoita uchenjere kurimirama kwaunoita uchenjere kushora nepanesambuko uchenjere kuziya warima anouya vososara A brand new release. uchenjere kuneta wasvika anouya vososara wopedzisa nema. Ipapo paunashora dzimwe nguva, ipapo vachauya neraramo yako. Ipapo paunashora, ipapo paunashora dzimwe nguva, ipapo vachauya neraramo yako. Iyeyo waunomhura, iyeyo waunomhura vachauya nemuchato wako. Iyeyo waunomhura, iyeyo waunomhura vachauya nemuchato wako.
kamba karuva paalbum rakanzi tichakomberedza mukoma wabedkadzi ndokisira maombo azvo pakushora ipapo dzimwe dzenguva ndo pachava nemuchato wako ndo pane basa rako pakaipa makatikomba kuti bada. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Tune after the other, mabreka yega. Yes. Tinongokubadzeka chikamu chiri chikuru mabrichete. Boskizi. Neme Expresso album rakanzi zvinoitwa naze kama kana utsinye. Ameno vanoita utsinye. Utsinye wauri kuita pabasa rangu. Asidi wenede. A brand new release. Wauri kuita pabasa rangu. Aridi wenedenga. Ukapinga maratsano handina kumbupira. Ndambochoka kumbo. Kana nezuva rimwe. Ukapinga maratsano handina kumbupira. Ndambochoka kumbo. Kana nezuva rimwe. Idago, asi hamuna simba. Idago, asi hamuna simba. Royako, asi hamuna simba. Royako, asi hamuna simba. Simba pamusoro pemunhu ane simba ndimwari. Umunana simba pamusoro pemunhu ane simba ndimwari. Wenyama ana simba pamusoro pemunhu ane simba ndimwari. Wenyama ana simba pamusoro pemunhu ane simba ndimwari. Angava muranda wako, uranda mwenyama, asi pamwe yakwete. Angava muranda wako, uranda mwenyama, asi pamwe yakwete. Simba una, Simba una. Change gear. Kutoka mburumbuzi wa Zakana Kamara Zimbabwe. Thank you so much. Thank you. Musakanga subscribe kwa mafaro huchi pa YouTube. Haha, iwe. Also boda.
Pakawanda pandaka yambuka ini muvengi wangu iko iwe Omuna ana simba pamusoro pemunhu ane simba ndi Mwari Omuna ana simba pamusoro pemunhu ane simba ndi Mwari Uribatire sokwera hapana munhu ane simba pamusoro pemunhu Mwari chete Mwari chete Mwari chete Mwari chete Musika vanhu vakatisika nemufananidzo wavo ndo ane simba pamusoro pemunhu kubva papo murakanzi zvinoitwa naZeya Padombo wabaya Jackson padombo haripinde Padombo wabaya Jackson padombo Padombo Haripinde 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 Padombo Padombo Brand new releases with Mafaro. Tiri vachari anomeresa ndi Mwari tiri vachari anomeresa ndi Baba kudiridza chete anokudza ndi Mwari kudiridza chete anokudza ndi Mwari kudiridza chete anokudza ndi Mwari ane simba ndi aniko ane simba ndi Mwari ane simba ndi aniko ane simba ndi Mwari ane simba ndi aniko ane simba ndi Mwari dzimwe kuona zvinhu zvako zvichikubhekifaira zvisiri kufamba ka kune kwazviri kuvhikwa kaitira mwe munhu udzinye kune kwazvinenge zvichivhikwa Mwari vanotibwira funge ndo zvakafanira kubaya Jackson padombo haripindi pakaibva album itsvetse album rinonzi zvinoitwa naZe Boskis neMexpresso buda nemuruwa yekuZimbabwe yes paruwa apo makanaka marondera ndomayera zavo ivavo varipo palisti kuti tivadzose timbokurukura nezvealbhamu iro riri ndozvatinoita pachirongwa huchi pasina nyuchi namavharo paredhiyo uripo semtereri chirongwa chine chati buda muZimbabwe tifamba nevana veZimbabwe chete Mafaro chete promotions team inoti Mukoma Brave Matopa South Africa mazvita Mukoma Boskis mbori yeZimbabwe napetambo inogeza chanaka kamba kangu kupedzera mukati mezuva ranhazi Minister Innocent Njanji taura mweya yes tokumbira Mwari ataure kwatiri mukati menguva dzese mweya ngautaure kwatiri kubva paalbhamu yakanzi Heavy Rain yes taura mweya Taura takateerera Taura mweya wa Mwari Taura takateerera Taura mweya wa Jesu Taura takateerera Taura mweya wa She Taura mweya wa She Taura
Yes, mweya ndinzwewo taura ineni pandini ndakavugama ndichinyengetera. Minister Innocent Judge Best South Africa. Maripo padlisti zvakare. Rekwaunza pachirongwa timbwanza kuti zvakamira sei. Musakangane kusubscribe kumafaro huchi pa YouTube muri Zimbabwe. Yes, let's support manzi dzivana Zimbabwe. Tanzwa dzatinenge tanzwa, let's share nevamwe. Nokulike nokuisa malike ipapo. Zimnet Radio ine flavor ine danger. Yes, fambisei zvakare nepenyuro. Kana uri zvako paunoda kutandarira zvako diaspora wherever you are. Zimnet Radio ndo nzvimbo yacho ndo station yacho. 99% we do some music pa Zimnet Radio. 99%. Kuti we believe kuti manzi yevana Zimbabwe inofanira kuenda kumberi, inofanira kuenda pamusoro. Talk shows aripo zvakare, talk shows aripo zvakare. Koma Ras George wakwanisa kuwana navo musi Thursday wega pachirongwa Men's Corner. Yes, ndora kufamba nechirongwa Men's Corner mazuva ano. Koma Ras George bakaipa zvirongwa zviripo, vashamarari varipo, handingavapedze vese azviti ini wacho ndiripo. Yes, kubva papo parakanzi Heavy Rain kama kanonzi taura imweya. Mwari ngaazotaura kwamuri, mweya ngaazotaura kwamuri mukati mesondo rese ratakupinda mairo. Tinomatana after another week. Mwari vanenge vataura kwati tichichengetwa. Kuimba kwangu kuti maitirwa zvakanaka muri Zimbabwe. Let's meet again. Mwari vatisanganisa, vatichengete, vatitire zvakanaka mukati menguva dzese. Tikomborerwa iropafadzwa. Ndarova nzira muri Zimbabwe, ndarova nzira. Thank you so much. Tosangana mukati mesondo rinotevera. Mwari wenyasha kuitire zvakanaka mufunge zvenyu. Let's keep on supporting our Zim artists. Let's keep on spreading manzi vana veZimbabwe. Let's share. Pa YouTube vapo kunyanya. Subscribe muchasangana nevaimba veZimbabwe vakati wandei ipapo. Kuroza dzatinoita nawo panapa nedzimwe manzi dzatikuuploada nekuti vazhinji vari kukumbira mukoma Mafaro, can you upload for me please? Indisirawo pa YouTube madzinzwa manzi. Let's spread nevamwe mazviita muri Zimbabwe. Thank you so much. Zimnet Radio is here to stay. Tatenda school. God bless. Bye bye.